Hamana Georgina, apa watopedza mai wangu nai. Ukuti chikwe, mai tinokuona chesere. Handina kana chandambonwa ini. Apa ya busy doing nothing. Busy utora myself papa. Nyasutara nyaya kana usisuri kundida panapa ka ini tinoenda. I don't need this. Next end to Cape Town. Mira ndikubatise pafeasha kuita nungu akusi kunaka. Wauri pipa takakura isusu tichituma unodzora mombe. Shamara isi mosha yangu ini ndakakura ndichituma unodzora volume. If you have another WhatsApp joke you'd like us to act, patiently send it to us on 0785 583 135.